Muri yeZimbabwe kune vaya vaiti mafresh elections haasi kuzoitwa munyika yedu munyika yeZimbabwe. Kune vaya vaiti aiwa Mnangagwa haasi kana kutombotya. Mnangagwa ari kuziva kuti mafresh elections SADC haisi kuuya kana kuti inhau dzenhema. Muzara nhasi kuti mumbouya mumbotipindura pano kuti munoti kudii, nokuti apa tazonyatso kuona kuti iyi yaitwa naEmmerson Mnangagwa ndo campaign chaicho. Saka tisati tapinda munyaya iyi mune Zimbabwe, ndoda kusoro walike, chibva walike, wosubscribe, wotina on the bell icon. Torambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe ndoda kuti muone mifananidzo iri panapa yatogwa pane mavidhiyo akatogwa pane imwe nzvimbo Mnangagwa kwaakaenda sezvamunoziva ari pazororo, asi iyi ndo yakatakaona kuti ndo campaign yava kuita manje, ndo campaign yakuita achipinda mucommunity achisvika mumashops. Asi pane chiitiko chakazoitika, Mnangagwa asvika pamashops, vanhu vanoratidza kuti avatombokendengi, vanoratidza kuti avatombomutarisi kunge vanomuziva. Saka tinoziva kuti kana munhu anonzi president kana akasvika pane vanhu, anonzi president akasvika nyange pamashops, nyange akasvika nyange pamarket, nyange pachi, vanhu vanotopa attention kwaari. Asi tinoona kuti Emmerson Mnangagwa anosvika pane imwe rengi, imwe market, pakazara vanhu vazhinji, asi vanhu vanotokondinya vachiita zvavanga vachiita. Achingosara akamira nemasoja akiisa mukatarisa pamufananidzo pamapicture ari apo, ndo pamunoona kuti Emmerson Mnangagwa anosvika aizama kudhura attention yevanhu, aizama kutaura navo, asi vanhu vese vanomupa ADF iye. Saka muri yeZimbabwe da kuti mumbotiudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi yekuti aiwa vanhu vanonyasa kumupa ADF iye, vanhu vanonyasa kumuignora, vanhu vanomublutika iye otoperera kuti ko vanhu vaita sei. Saka muri yeZimbabwe ndokurudzira mupinde comment section medu mutiudze mafungiro enyu, muchilike, muchisubscribe, notina on the bell icon kuti urambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live, nekuti kuita zvese izvi mahara.